Tinokukwazisai mhuri yeZimbabwe. Kusangana kwatiri kuita nhasi rarimwe zuva. Tadzoka zvakare nenhau yedu iya yanezuro nhasi tiri kukupai yato part 3 nokuti part 1 takakupai last year, part 2 zuro. Nhasi tiri part 3 yengozi iri kutaura kuti makandiuraya. Iri kutaura zvinyadzi kangozi iyoyi, saka tiri kukumbira kana muine vanyarikani vari padyo nemi vasuduruke muone musiri pamwe chete. Rangu zita ndinonzi Andrew Neshamba. Senguva dzese mhuri yeZimbabwe tinokurudzirai kusubscribe kuDrumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Munyale kutaura kare. Muzimuzvi teitera utaura muri bizo ho nakuti bvunza kuti pana ndofana kutotenda kuti wamwe kutanga kupinda panhau idzi andiri taikumbira kana zviitika bonyatso tibuda zvakachena muchiya sakubvunzira mhepo andiri machira ayo akanga uchirapa here kana andiri murapi angari murapi amazotaurwa saka machira akatorwa neyo akauraya here nesiswe aiwa anotaura izvozvo vati ini ndandiri murapi ndani machira angu ndandinawo apa ndakashama anditika kureva kuti imimi kurapa kwenyu kamuta kuti pakudiwa mombe But machira anotaura kuti kabonza andicheke mwana wayo Valsoroi chate chikumbira Valsoroi muona zvekutaura paka hongu mhepo yabuda yataura nditi wese munhu anzwa kuti kudiwa mhono mhuri yayo chakudiwa inzira yacho kuti kubva kuna sekuru vanozvikwanisa here kuti chinoinesa nechoti hamukwanise kotsika boko musina kudya gwara racho ukamsvaire hamukwanise kuenda mega kutosvika titauye dabva padara tikura nzira yacho yekuti tinokwanisa kusvika ikoko
Tobva takapedzerwa. Kana noenda akakwewa kashi. Ndavambozora zvavo. Tichataura kuti
Waliambuka mwenewe mandiwe Ndingwe waliambuka Ndingwe Yaniko waliambuka Ndingwe waliambuka chirombocho Yaniko waliambuka Ndingwe waliambuka chirombocho Waliambuka mwenewe mandiwe Ndingwe waliambuka Ndingwe mwenewe mandiwe Ndingwe waliambuka chirombocho waliambuka Ndingwe waliambuka Ndingwe Yaniko waliambuka Ndingwe waliambuka Ndingwe waliambuka mwenewe mandiwe Ndingwe waliambuka Ndingwe waliambuka mwenewe mandiwe Ndingwe waliambuka Ndingwe Yaniko waliambuka Ndingwe waliambuka Ndingwe Yaniko waliambuka Ndingwe waliambuka Ndingwe waliambuka mwenewe mandiwe Ndingwe waliambuka Ndingwe waliambuka mwenewe mandiwe Ndingwe waliambuka Ndingwe Yaniko waliambuka Ndingwe waliambuka chirombocho waliambuka Ndingwe Ndingwe waliambuka Zakara Yesu wafuti zile wale wasawira baba wale. Watu watirika ile kundura ya kwa kandi. Atisati. Okupinzi wa mumba yokurukura nhawu yangu ono mwana waende kuti wakatora mukadzi wangu nokuti iwo wakanga wanombora yaitei Yaipinza yaipinza maninge kunge chi Ngwara. tanga mhono mwana wayo ndo yandiri kuda komombe dzangu dzamakanga mandipa dziri kupi Hanzi mombe. dzangu dzamakanga mandipa dziripi handisi muyenzi mumusha muno kai handisi munyowani mumusha muno kai zvamuri kuita kunge muri kutanga kundiona kunge muri kutanga kunzwa kuita kunge muri kutanga kutsvaga zvinhu zvitsva kuita kunge muri kutanga wakukumbira sahwira watsvaga sahwira kuti awabatsire nokuti pamwe zvakataurwa wachiripo iwo wakazviita kare kwakukumbirawo kwedu isisu wana motitaurira kuti tozvifambisa sei vaiva machira tamaka ndiani kaliambutsa Ndingwe waliambuka Ndingwe ndiani kaliambutsa Ndingwe waliambuka Ndingwe ndiani kaliambutsa Ndingwe waliambuka Ndingwe waliambuka mwenewe mandiwe Ndingwe waliambuka Ndingwe Yaniko waliambuka Ndingwe waliambuka Ndingwe Yaniko waliambuka Ndingwe waliambuka Ndingwe waliambuka mwenewe mando Ndingwe waliambuka Ndingwe waliambuka mwenewe mandiwe Ndingwe waliambuka Ndingwe Yaniko waliambuka ndakawaudza kare apo kuti musuwa munondidana kuti makuda kuti ndiende kumusha kwangu ndiri kuda gwena mbira anenge achiridza mbira wachiita zvechinyakare maunditsvetsa kumusha kwangu Ayo riri munzire. Kurunzai. watina kutaura here Ana mnozinzwa Yesu akataurwa. ko nhasi zviri mwari we Jehovha panyona Jehovha yona mwariyo apa kukumbira sahwira kuimba zvimbo zvekutsindika apa muri kuedza kuti kudii Vaita vana vadikisa wira vana chavanoziva. Vati nziyo giresi tunhu tako panyo
Aripo pesa. Pano hata dzitenge. Aripo. Makandura. Ina handisi chipambo. Handisi chipambo. Ndati ina handisi chipambo. Ndiri chi? Ngozi. Ngozi ndechipambo zvakasiyana. Nokuti munhu kana uchoromba pano zviri zvinorombewa. Pakanga pane tumushonga twaitsirikwa kuti inini ndirege kumuka. Ndichivhahwa mhuno. Nanhasi ose pano zvimwe zvandisati ndakuziva nokuona. Ndakatsipiwa. Sahwira. Ndakuda kuti undipemese. Unozvigona. Ndauda kuenda kumusha kwangu. Pasara mwana mbodzi ari kutekaira. Pese munomuziva. Haumuziva here? Ndinomuziva Sahwira. Haumuziva here? Ndinomuziva. Nokuti ndaona muri kuita zvedambe nini. Pwapwa. Pwapwa. Memuchiziva kuti makatora mukadzi wangu. Pakaita kundikaisira. Wakangova varume wangani? Pakaita kundikaisira. Asi wachiziva kuti waichinda mukadzi wangu. Makanga musina wakadzi wenyu. Wakanga wasina panyo. Saka wanga akanga ano panyo pakanga pakaita sei. Pakanga pano matinji yakaita sei. Wenyu wakanga wasina matinji. Wenyu wakanga wasina buri. Tena handina mwana. Handina mwana pano. Wandinoti ndinomuringa ndichinyara. Handina hama pano. Hama dzangu dzakapera kufa. Ndasara nomuning'ina wangu 1. Ndauda kuenda kumusha kwangu. Ndati bombe dzangu dzamakandipa dziripi? Mombe dzavengani kona yaSahwira. Yakaitiwa sei? Yaenda musango. Chakaipa kuti iri mweno bereche. Ndakairumisa. Yaitika na ichinge yabereka. Waimhemhaira. Tsvakira tumhuru mukaka kuti turarame. Ndiri kunyeba. Ndakanga ndisina kupedza kutaura zvakwangu. Asi mombe iyoyo ndakanga ndaitaurira kuti maichinda mukadzi wangu. Nakasose ndiri kuda mombe mhono mwana wayo youpombo. Ndozoti ndotaura zvimaro zvangu. Makandikaisira. Ndokubva ndarovera pamuti. Ndokubva ndaboriwa. Ndokubva ndasara ndiri. Ita vamhanya vaenda. Nhanyabi yake wakanga inaye. Waenda kudaro. Wakabvunzwa. Neka mukadzi kangu. Ndime makanga mune murume wangu. Saka ari kupi? Pita akaedza kuda kunjenga njenga. Akada kiedza kuda kunjenga njenga. Munhu uyu ari pano. Wozviziva sei? Ndiri kunyepa here. Aiwa, ndiri kuzviziva. Hamuna here nhorondo. Ndati andiuye kuchipisa. Saka ndati tonhorera. Sahwira. Ndati wakakwana. Ndakagwinya. Wakagwinya. Ndakagwinya chaizvo. Ibato. Ndati ndakuda chi? Ufumi wenyu. Ndati ndakuda hwema. Noti wakanga wandifukatidza. Kuti ndisaziwe gwara. Rokuti ndiende mumusha mangu. Rokuti ndironde matari. Nokuti ndakanga ndisina kudya pfuta. Asi ishungu. Yokuti ndapfirei. Ndapfira mukadzi wangu. Saka ndakuda hwema. Ukuti ndisvika mumusha mukwamupazi. Zita rangu nonzi Nhau. Kutanga here kurinzwa.
Aiwa rimunziva sawe. Vana chikumbiro chekuti vada kuziva kuti ure wacho hwese mobva mavarivira vabva vaziva. Ngati chokutanga ndati mhono mwana wayo ngaimira. Hongu. Yopo. Yokuchinda kwawakaita mukadzi wangu. Ndozoti ndotaura zvimaro. Reva. Aiwa rimuzive. Pana ukuzve. Vane mubvunzo yamabvunza. Pamusoro indokumira bvunzo. Ndiregerere Padhuze apa. Nakusoresa wetu. Tora kwenyu kwesenda kuno. Ndani kumushiti. Parikuwa mungu ni mwana wayo kuchinda mukadzi. Tunoipa aniko. Kuri kuti zvamanyi manje. Mune mwana wayo yacho. Amatibatwa kutwese mhono mwana wayo yamira. Ndochichaja manje. Saka ko dai zviri zvekuti mune mwana wayo yacho. Yakamira panapa zvamanyi manje. Tokona kubva tatoenda mberi. Ndauda kuenda mumusha mangu. Handichada zvekugara muno. Aiwa, pari kunzwika. Ndina. Hanzi vari kuti ivo zvaizvezvi vachiona kuti nimisa apa nemwana wayo handizvo kuti mukwanise kuvatungamirira mapagwara varapedza musha muchidoma urehwa hwacho hwasara mwapatsanira kuti vanyase kuzivikana kuti pachakapwa zuva zvese. Ndati mhone mwana wayo ngaimira. Sawira ndanzwa kamuchiti izvo parudo wamachira yakamira sei? Aiwa yakanga dziri mbatya dzandaipfeka. Kwete kuti handasingabatiwe nemudzimu. Ndakanga sina mudzimu. Samachira yakaita sei mavara avo? Ranga riri jena nebhureki. Mayadhi mangani kukura kwawo? Handinokwana kumonera. Mazvinzwa here? Ari matsva. Nokusunga chiuno. Nokuti nguo dzangu dzakapisiwa. Ndiri kunyepa here? Hamusi kunyepa sawe. Handisi muyenzika ini mumusha muno. Ndano makore nemakore ndiri muno. Ndichirarama. Mubvunzo wangu Sawira pamhoune mhuru yaya tiri kunozvitora topa iwe here togara tatoendesa kumba. Aiwa akazvinoenda zvese pabodzi. Mhono mwana wangu pamberi. Pfuma mumashure. Ndiri kuda mukadzi nokuti wakachinda mukadzi wangu. Handidzokere shure. Haana kukwana akapa. Wakakwana here warumawo? Wabvunze kuti makakwana here? Makakwana here? Pana wasipa. Makakwana here? Hatina kukwana basa. Ko waripo. Ndozvawakatisa. Nokuti ndakanga ndaona kamurandakadzi. Kakanga kakanaka. Pandati ndikuda. Ndichida chete. Kunyonganisa. Zvakanzuka muhope. Ndiri kunyepa here? Hamusi kunyepa sawe. Ndobva atama. Ndobva aenda kumusha kwemukadzi. Ogara ikoko. Kuti mhuri yangu ingatoka. Ndiri kuda mukadzi. Handidzokere shure. Mukadzi ndiri kumudamira. Ndiri kuda mukadzi. Nhai Sawira, munyika yatakurarama iyi hurumende haitombodi kunzwa nonzi mukadzi ameno kana zvichinge zvadaro pandaenda. Aiwa. Handichada kulipa. Kopfuma mudere. Ndati ndikuda mukadzi. Ando chirongwa chatanga tinacho muzuva ranhasi, regai tigumire pano. Tichauya kamangwana tichikupai zvinotevera nekuti nyaya yacho yakarebesa, tikada kutapikerere nayo inovaswerero kuvhiya nyama yomusoro. Andrew Neshamba ndozita rangu. Ngatisangane muna zuva ramangwana tichikupai chirongwa chinotevera. Don't forget to subscribe to Drumas Media. Drumas Media, taking you to another level. Goodbye my friends. Goodbye my friends. Wakamboonana tichazoonana nerimwe zuva hama dzangu. Goodbye my friends. Goodbye my friends.
wakamboonana tichazoonana nerimwe zuwa. Hama dzangu ini ndokuenda kubasa kwangu. Iwe makiwe mkaranga iwe makiwe mkaranga, iwe makiwe mkaranga.